Masquera saying muri Zimbabwe, welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karike kutanka kukuya paneno channel. Please don't forget to subscribe. Kana uchigwa garoka subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nasi muri Zimbabwe tawigira nyaya a 20-year-old gardener uyo akaita accident nemota yamurikuona iri apo. Mukomana uyu ari kunzi aita basa rekutora mota yaBoss Vake vasipo obuda nayo saka zviri kunzi akazosangana netsaona pana 2nd Street ari kunzi akadhuma mota ingakazvimirira zvakare neevenda anga ari papo saka zviri kunzi akatry kutiza nemota yanga yaita accident yanga yakuvara vhiri rekuleft saka ari kunzi apa Belgravia akabva mota yakabva yabuda muroad ichinorora pajuraho ndo mota yamurikuona iri apo mukomana ari kunzi akakwara zvakanyanyisisa saka ari kunzi paakabuda pakaita accident iyi akabuda mumota umu achitraya kutiza akazobatwa nevanhu vanga varipo muri Zimbabwe. Nyaya inoshamisa muri Zimbabwe. This gardener kutaura kunoko akaadmitwa kuhospital. Ndofunga muri kuona makwariro akaita mota irapo muri Zimbabwe. Ndo nyaya tatakuigira muzvara nhasi. Tiudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya mu comment section.